ndachida kubvunza kuti kubasa kwevarume mamuchishanda sei kumaini kwavo. Ngatava kumaini tatakavhurisa tumwa kumba wamvura tatakari pasponza rimwe racho dzoranga tichishanda ndorine dhaga rasiya rematengi pakiro anzeoraiti maini tisita kushedza takushedza kuti muenderere mberi nekukumaini kwarume ndima kutomira sababa tichengeta mhuri yasiwa nemununa wenu mune rasiya vana vangari ndakatakasiya vana vatatu anzi nemiyama yacho chifuro nekuti tikutongokuonese mhuri yake yemununa wenu. Asi mashandiro amuchede muchiita ndeyekuti muchange muchiti kana panyika matengo 30% yechigururu ndeyenye kuti mudzokere kubasa 30% yemari inoita divided by 4 yevana imini vanonyi vatatu ndikata pakanaka zvishwa dhaga riye rakazopinda matengo ranyikwa 30% yemaini yakabuda iri 5,800 30% yemaini yabuda iri 5,000 30% yechiguru yakabuda iri 5,000 iri 5,800 uyu vawanditi pa 30% yemaini vakanoti 30% yechiguru yakabuda iri 5,800 wakanoti wakati amene chakati mari ndebvira basa tiri ndikati yemene anzi mari ndebasa tiri pa ndikati munorevei kana muchidaro anzi ndikuedza kureva kuti isai 600 yepanyara dzekumuviri then wakise kicheni yamai murume nyakasiya afanza kicheni yamai akapara mhosva saka wakise kicheni yamai gaiwa kune foundation pakasi kusvika pamufloro nekuisa ma-iron sheet kicheni yenge yakawakwa yenge nedenga rekuswa anzi ngaiswe chii ma-iron sheet ngati hapana chakaipa zveshuwa ndakabvisa mari pamari yange yechikudhurira vandawakisa kicheni chitaura panhau yemhosva murume wanga anokaza kicheni yaishanda kicheni yenge yakadonha pandakatiizvo zvatiri nazvo hande panyaya yemagogadai tadaro ndakawakisa kicheni yepadheze murume wangu kicheni ichipera madheze enyara dzemurume wangu achita sei achisvika asvika nyara dzemurume wangu yanga iri kusuwa 16 May ichipera kusuwa 17 kusuwa 17 kwakapera nyara wakanondidzinga ndakadzinga namai akunini wangu natete hadzadzi dzemurume wakanonditi nanaambuye ambuye murume wangu wakanonditi iwo waona kudezera amai pagwerwa nhumbi waona kudezera amai kune mushonga ndakati ndikatidzeka mushonga wacho wamona pagureza hawana kutiratidza wakatambira gureza iyo kwaida kunopisa hawana kana kutiratidza wanditi iwo uri kunhura nabangu festival nemba muvarume wangu anzi uri kuhura navo ndakati uri kuhura navo pakuita sei yako uri kuhura navo plus panapa une chaunogarira murume wakafa kana watoda kugara pano topfekera paguwa pemurume wako ugara pano ugara ipapo panapa tichida kuti tese ugare plus amuna makawaka nemurume wako zveshuwa takange tisina takange tisina kuwaka imba yataigara nemurume wangu imba yevabereki vake nekuti ndianga ari kugotwe chii mumba mavo zvadaro ndakakoheswa chibage one day ndakaona kuti zano nderipiko kuti kubasa kwomurume wangu ndakaramba ndichikontinya kufungana nobvira wamira chii kushanda ndichiendesa zvinhu vangu handiti ona uri kudzimba ini ndashedzwa umudziwe ubve pano saka handikukwamuriwa ndakati handizviite kuti ndiende kwamuriwa onai baba ndakaziti kwakafa murume wangu ndakatega generate nepamupamu zvinhu zvekunexus ipapa kune dhaga rakutokwanisa horo iripo kumainu saka ndosiyere mari yangu baba wanditi saka waita sei ndakati ayo rege ndichitsvage imba chii muno muvhireji ndiite sei nditabure zvinhu zvangu ibve ndirambe ndichikontinya nekubasa kwewarume wangu pamwe pamba pamwe wakadzi biya munhu waita shandidzo kuti wari uchiwazotorerwa chii varume vavo hanzi zvakanaka mwanangu unoita zvonenge zvakaita sei zvakakusunungurira zveshuwa ndakabva kumakaya ndakanoroja sabhuku ndakatomuudza akavayakaya akawatsura kuti zvamaita zvinoita sei hazvina kunaka zvadaro handina kuda kukwira dare ndakati
bankuru wokuchiwesha kwabva kuti amainini taise enderere mberi nekuita se nekusponsor kubasa muchengete vanhu ndakati agona chakaii vashuwa ndakaenderera mberi saka pane gomba pandati tukatuma gomba pane gomba ranga takapa sponsor saka 30% yanga taifanira kubatira sponsor 30% yemai wakanonditi rate divided by chi by 4 saka sponsor uye akazomunyika anyika dhagariyo 30% yamani yakabuda iri 1.3 plus 500 yemwachiri ndakatuma muramu wangu ndikati ndonondimirira zvito ndini ndichimirizike ku ikoko zveshuwa munyika wakakaita vanondimirira akati ameguru 30% yenyemai yabuda iri 1.3 plus 500 yemwachiri vavanzi navo nabankuru ndichakushedze mangwana chikubvunze kuti mune mari here yekusponza kubasa kuti tisakuenzanise nevanhu ndikati auraiti ndakafunza kuti vachandifonera hawana kana kundifonera kuzenda ndazoita kuenda ndega kumakava ndakasvika wakandibuditsira $100 wakanonditi takaronga kuti mwana egega ari kuwana 100 ini navanondiverenga musheya kuverenga mwana ndakaita nemimawaa nemurumuru mangu akakatanga rora mukadzi wekuti akabvaita wana waini bvazorora ini bvaita wani bvaashaya saka wakangoverenga inini chete ndokungana kwaikwaikareba nyaya iripo nokuti murumoyangane maina nditi wachebva kana aisponsa kana chii maudzimba mumusha muri 30% kutorwa chidi muri wakudemo chimwe chii mama kusvika ipanzina ena ndakusvika pakuti avakundipa yese wakabva watiitire zvatoda kuitira vana vedu toda kutengera vana vedu imba tiwashiyanisa marume wachimire makala maizwa nyaya zvokudzokera kumashure zvingangoti tinetsei nyaya wena yamaizwa yekuti nokuda mari yakundi mari yatakaendera isusu takatora 30%, 70% takasiya maini aisiye murume wavo maini ndiye mubereki wedu isusu saka tikutora elendi akamirira kulendi chete sekuti kutora yekuti nevarume yati kutora 30%. murume wanga chichii nini ava chichii ndameni andi kulendi yamukutora ndeyani kudzwani lendi ndiye vabereki abereki mwana wavo angari mwana wani mwana weava pamusoro mwana weava angari mwana weinfact mwana wangu ini mwana wavo palendi hapo alendi aripo aripo saka 70% anopinda pa 70% tukuti pa 70% uda kuti ende stripa pa 70% anopinda fine yabata ka saka lendi yavo vese baba akafu akari mwana baba akafu pane munhu baba mukuti akafa angari mwana wani angari mwana wababa wewe zvireva kuti iye kana anenge mwana baba wako murungu pazvinhu kufa isimuzvo murungu wake nevana vake nevana vake wakatoerera muchingorarama zvakafanana zvamuchiita iye ari mudenga rozi iwewe murungu pamai handiti ava mai nemurume wavo vari murungu pamai saka zvinofanira kuramba zvakadaro kufa haisimuzvo kufa kwagara kuriko but mitemo yakutanga yachinja nekuda kwekuti amai akafira hatidaro pamusoro itangaviri kuchinja kwatingati kwakaita zvinhu izvi mukomana achisiya vanhu hakuna kupedza kuroorwa kwese takaita chisungo chokuti nhasi amai ava vachaenda kunozviroora here nhasi ava amai vachaenda kuzviroora here kwana motsi kusina kupedza kuroorwa saka isusu tiri kuti 30% yatiri kutora iyi tiri kuvapa imwe vana yatinenge tasara nayo iyo yatichakwanisa kuti isusu tizokwanisa kunovaroora nokuti vabereki vavo vakatopiyema pfuma kwatiri makagara pasi here semhuri muchishedza madzimai chivataurira kuti madzimai muchiona makagara pamusha pano mwina wedu aparara asi haana chaakaita kumusha kwenyu
ichokwadi baba wacho takatobva tatowirirana baba wacho izvo kokutanganisa kwauya mari pamusoro yayakatenga kuti amai avabuda zvinhu zvese zvemumba vakatora vachitora zvatangira pakuti vatore havangomumuka kusenga vachitora pati pazvakatangira kuti vatange kutora zvinhu vakatora zvakaendinatotanga vakatora midziyo yese yemumba saka kubvira parufu mukomana uyo akanzi haakana kumbesa amai avachiti mukomana mwana murume uyo anotenga makumbesa chakazokadza ndechekuti isusu panyaradzo tatorongana kuti tichatenga gumbezi rokupa amai ndopakazobuda gumbezi zvikanzi takutora gumbezi taakupa amai zvokuti dai kuri kungodzi vakangotambirawo risina kutariswa handinoti zvaigona sei ndobva rikazooneka rinezvo zvinde zvimushonga zvanga zviri pakati ndobva kwafamba aiwa sati mafamba waoneka kuti gumbezi kunodzinayoyani rabheterwa raoneka kuti nomushonga makakudaidza here kuti gumbezi rawakoaa kii aiwa tasamundikuvunza aiwa tobvunza iweyo handisinega ngatanga kupindura pamusoro ichangamiro nguva dzakazoitika izvi zvokuti gumbezi rakawanikwa rine mushonga ini ndingatenge ndabuda zvokutoti nyaya yekutotishandisa kuti amai avanotoda kutoita against neni zvekutondinedza handisi mukuru va30% yavakatorera mukadzi vachiti yekudzokera kubasa mabasa vatenga mari kuti anowa kuti anorohosha kwapo ini I think it's a good idea hapana chakaipiri wozi aifanwa kuti arohosha zvakanaka aiswa pasheya yemurume wake andinozva mukaiteta asipaitirwo asi pamusoro pane pamatoda kupinda ini tinofungidzira kuti kana zviri zvinhu zvemhuri baba vazara vanawo 10 vasikana nevakomana hadheta akuenda kumatengi tikuenda kunonyika vana 10 vese vanofanira vari kwachona nemazani zvabuda i20,000 pa20,000 yabuda divided by 10 i2000 pachi pamunhu yaita 2000 pamunhu pano kuvanzira iti amai mimi makafirwa inini kumusha kwenyu kune jeredzwa pa2000 enyita akupa 1000 imwe 1000 tinourongwa kuti ndonoita se unobvisa kumusha kwenyu zvinenge zviri fair munhu wese achita se achiona pamusoro imamo isusu 30% yatiri kutora ndo yatiri kutobvisa kuti tirizokwanisa kuvarora 30% yechiguruguru hatisi kutobata vari kutotora ndiyo but 30% yamakatora ini mari yese yainonomorora ikawandisa asi wega klasi vana vatatu varume isesekirosi amurore munhu kawande singabva maroro akazikohere kawande unoenda stage by stage umatochiziva ichochichira izvitei uri mwari here ndokaisa chuma chavo kudya here pa iwawezizero bhandi rinodhiraivwa asi hazvisivia ikuti isusu itai zvinhu zvinoota ukadzurwa unogona kublema but wakaona zvinhu zvaakuitika zvinobva zvaitira kune vamwe vanhu hazvishamise kuzvanoitirwa inini kune vamwe azvinobva zvaitwa zvinoshamisa nekuzvisa problem yavo tembo kuti inini gari zvinoota itai zvinhu zvinoota kuti ndongodzura pavari mamwe vakoma munofa ndimofuti musafungidzire kuti akafa uyu aizviro kana ini mangwana nozvakufunga eni mukatendera chinhu chireva kuti pachafa iwewe mwana wako achaiva navako achasara chikwa zvinhu ngatisatori mukana kuti tiri vapenyu toshandisa mukana iwoyo hakuna zvakanaka kufa kuriko kunotese kunopera kufa ngatichengete vana hama so zvatinofanira kuti tichida vanga zvichivava pamusoro ichangamira pamusoro rana matakamuta akanaka chose isusu takatipa 100% sakatitora 30%. Vana vedu vakasiwa nemuvi i3 vakasiwa nemuvi i3 so tagara pasi sotozota 30% ikakona kuwana 30% vana vachiri vadiki mumwe acharogorere something mumwe acharoma 2 years mumwe acharoma grade 5
handiti isusu sana baba takagara tisina ihonga chokugadzira vana vatiri mangwana uko kapara sazogona kuputsa mari homwe akaisisa ana kufizi zvakati kuti bate mari 10% itaipata mchana mchana takwanisa kuwana kana zvomwe vasazoma 10,000 totengawo stand inozita revana vari 3 takakwanikidza kuterekudza takavakaimba vana vari 3 vakwanisa kurara mosvika form 4 hatizive kupe chimwe pasida sei chinopera then 30% imwe ndo yamadzimai edu sune chiguruguru chano zvakasvika kuti murume wakati patanobata izvi pachiguruguru chavo wakushanda vega wakaita sei pazvimiriri 30% yamunabata zvamurikuza vanhu ari kuona mwe yacho ndiyani aiwa ozobvunzenowana munhu akakana daro unoona kuti akwirire ini kuona kuti ndaprojecta ndaprojecta iri kupi mari yacho ofisi yayo matikuitwa mari iyo maita investment ozomulokofisa kotaba sararamoperu usiriwo nokuti munga kushandisa mari yenyu timaposition asi akadzara tauraaakuzopa here interest pamusoro nenguva yatipakaaa kuchengeta marumba unetorero so izvizvo tinopati kufungakutaura zvivai zvandikutaura ari kuzoisa interest iri pamusoro makamuchengesa mari hapana interest bodi kuchengetera akadhakwa ndiani ndozvakatotora musombo kumashure musiko pakuavakachimanesungira dhora tochengetera ofisiswa mari yako pane dambudziko waro zvenima muchizvita zvakanaka mukangoita chinhu ichocho mukadzi uyu musingagari naye pasi semukadzi womunina wenyu hamunakwanikupenyu unoramba muchikudza akatarisa izvozvi tiri kuti isusu munomushedza mainyu muzaigara ndochinhu chamuri kuita muri kuitira amai ava nevana vavo vana venyu vachiri vadiki vana amai varipo saka inini muri kuita zvinhu sanakaba muchitaya mukadzi uyu kana kuti muchitya vakadzi venyu kuti ndozoona muchitaura nemukadzi uyu zvinonzi hamene zviri kuitika but tiri kuti isusu shedzai mukadzi uyu mumugarisa pasi motaura naye amainini taakuita ichi taakuita ichi taakuita ichi muchifamba naye nokuti ndiye akakuchengeta vana vake but mukamurasa manje anoona kunge matokutana taura zvaene yakanaka pati kuona kunge yakanaka ndikuti inyaya yakuta ndeinemukomanaka kakorokwagorere inenge yakanakira kuti ava amai ava kana vemurume wavo havachirwarirei kwagone kuno vana 2 kana kune 1 kana kune 2 vane vana vese vanofanira kudya nhaka yababa vana vavo saka vaona kuti manje kuti isusu tipe mari tipa mukadzi 1 kuti iye aende unogadzira nhaka obviously anongoendoisa vana vake avana ava vachisina chavachaita chava chawana saka ana baba vari kuti zvonisu mari iyoyo ngatichitenga stendi yopinda mazita evana vangani 3 tovaka stendi iyoyo zvese kuti ava vana avo vana vangava nemukadzi anga akaenda kumusha kwavo naivavo vakasara vachifirwa nemurume vari mumusha vese vakubhenefita panhaka yababa vanhu vavo zvese zvamutaura zvese mirai mai zvamutaura zvese zvakanaka bati ndakasazviziva kuti zvamukuronga zvinobuda zvisina kunaka plus maitiro azvo ndaona ke munozoti makawanda nanzou muchita chinhu chimwe chete munhu ari 1 shava zvinobuda munodaidza hama dzake mutsanangurira kuti kuzviitirei zvakadai nokunzwisisa zvamukutaura ngatiende tipedze nyaya yenyu zvisimba first 30% yamaititeererai nokuti akune munhaka yemungorwira yacho tatoda kuti tichitaura nezvayo iende mukukurisika mune first 30% hani ndizvozvo here chama first 30% ndeyechii ndeyelend ndo yamuri wapa here aya vari kudya iyo ichii 30% yezviguruguru mubatwa nani ndeyamai ava vega 30% yamupa vana ndeyechii elend ipapa hamukwapa mari 1.3 yatakabva tikapa mwana $100 1000 ipapo kunotori mumwe notonyikwa
Rakati kana yauya tona wantu umapinda kuibhowara kana yakawanda tokutuwatitenda vafuwanda chitobata zoti amaini vapiwa mari vakatifondereni ndoto ndakazongoera ndakati ndozvirikozvatiko imi masitenda tikatiraisa mutano wakwanini makatipa mari $100 imi pamasitenda kuti makatenga makaratidza pane zita ramwana wedu nokuti mwana anokuti wakachirongwa mofeminhasi mwana asipo mazita sitenda yeta atizive charuza ndisitagadzira hama dzeitu sekwa nenyika dzamarombo sitenda wakatenga nemurume wavo pamari tikavapa takavapa 60% yese tati isusu adei sezvo amusutana kwa zvakakwana vodari teerere nyaya zvava kuteerere nyaya wozokudza kuti someone is being hungry pamara saidha mudzimai wacho andikaroka tine 100% handiti right tanyika tabata isusu tokwana masheze mudzimai makamupa kusinde chikutanga wavo saka vane mari yavo 60% inoingudza vana vavo kuti vese vari pei ma60% ipapo haina kunge vana vakangovapiwa imwe masaiti pamusoro imamo ndoda kuudzana kurepo mana ku 60% yakauya 30% yechiguruguru yakabuda iri 5,800 30% yemaini yakabuda iri 5,000 pa 5,000 kwatita divided by 4 vana vari pagonu neni nemwana wangu achiti pane iyi yechiguruguru ndipe mukana mune 30% yamakapuwa ye5,000 yeland handiti vamati imini vana venyu vatatu zvakanaka hapanchakai handiti toita pa 30% yechiguruguru mapuwa kuti handinyozo 5,000 something handiti ayo kupa ipapo ndanisandanyika kutonedhagara ngatifambei $10,000 mapuwa 60% mapuwa first yeland 30% pamaona 5,000 iyozo yeland 5,000 iyozo ndeyatakativhaitana nevana amai tikuirana land $5,000 ndo 30% yenyu imimi imimi yemuru yakamirira murume wenyu imimi nevana venyu 4 vari kuti 5,800 ndoyandikapiwa yechiguruguru 5,000 imwe yacho ndoyakaiwa divided by 4 saka urongo hava huri papa mirai imi urongo hava pa 5,000 iyoyo yamukashava vari 4 iri wrong here vari wrong here alright ndapedza iyoyo 5,800 ye30% yechiguruguru inemi hapana kukashaya 19 chete munani yakashanda pakudzi ndakanzibvisai 600 kuchema murume wangu panyaradzo ndanzibvisai mari yekuti mwake kuchema inge sipasairaiakapedza pa5,800 mwaita sei ndakanzivake kucheni emaage iri mari pakucheni pakucheni yakabudai 1,124 ndiye ndakashandisa pakicheni ichibva pa 5,800 vandanzibvisai 600 yekuva yokuchema murume ndichipedza kuva kuchena wakabva wandidzinga saka chakandirwadza ndechekuti wangu asina ndide pamba pavo wakati amusire mari yangu wakadii ndisiya ndakaenda nemari yangu pamberi kozi mina ndatini handina ndigarire mwana wano ukanditi amainini inhaka yamasirwa nomurume wenyu garai muchishandira vana wamasirwa manguvaera amainini kuti vakubvunzai kuti pamakafonerana navo vakakuti vakati izvo ndozvamazoronga here bamukuru zvinova zvisiri izvo handi mukupaona mani mukatadza kuona ipapo vanomahudzoka mukadzi 1,300
It is the responsibility yevana wakati whether ega vanongwana mukomana akanga asisipo uyu muroorwa avaimira akachamari wakazo 300 zvinoida izvokemukadzi irresponsibility yenyu imimi as a feminist nokuti amai veimba maita utsingi 1,400 basi amaudzore anengada kutaura ndokutaura yagara navamwe kutaurofumiri ndiani mundi ndanamuwera mira tikuenda pamari ezvozvinatengera pedzani yaimari kuzotineshumustereka pa5,800 iyo imwe yacho 5,000 kutanga ina problem maifaugwana muri fone vana amai nevana vavo 5,800 ndenye zvikuti zoreva 1,300 600 yangeriyei fine maifaukubikisa 600 kuti murume nyachemo nyara zoitwe ipamwe ndipapa mukombera nezvavo sponsor tichitashaya mari yekuti rishaka wakanditi iwo tinoitwa futi development vana vari pagonu nerimwe mwana wedu saka abva wakabva wati iwo watora wavo pa1 yakabuda 1.3 500 egwachiriya ndaifunza kuti wachatora 500 egwachiriya wati 1.3 ndaibvunza kuti pa1.3 atiti wachatishiyanisa vana vari pagonu neni nemwana wavo wakaita seisi kumwana wangu wakandipa 100 vana vari pagonu vakapiwa 200 ukatora 1,000 ukati wada kuzosanganisa nepadozonyika dhanga rangu rakandichichitonza lego wozobatanidza nemari iyo wotengera vana imba washiyanisa which is very good. Hatina problem nazo. wakagara pasi but ezvinezvo wamudarira mama isi tikuzvitsigira kuti zvakanaka raiti mwana musikana wati uruda kudzoserwa mari yako iwe dare kuko watite dare wani claim iri kuti kudini very good mati muda mari yenyu imari yemo mari yangu nandichida zvanga takawirirana makugambanana paimari muruda 650 yepa 30% yaspons anga takawirirana manzwa wakomana imi mishuwa nokuwanda kwamukaenda kumatadza kuleza 650 mudzosera hama yavo mari yavo 600 hama yavantonenzwe vakatogumura imba yaamai vedu pamusoro ukurasika wakomana ukurasika tikudzokera pa1300 ndakazokura ndoinenyaya imwe isekachena handizozo imi vakomana ini shiye hama yavo nevana vavo varifona iyo imari avese pa600 yautaura yawagura pa1300 shiye hama yavo imari ivo nevana vavo mari zvimwe zvese makagona weda mabata chimboteerera kaumana inini naruzomba mochete but tutanyaidayo inini kutamba yavari ndokwatikungoenda 650 ndomari yavari yeshe yavo chete zvokuti wakazovaka kitchen iwe hazvobomba mukazi wose kitchen is your responsibility whether inindapara mhosva teererai amada kubata imuchana nzomirai 600 kai aisito yakabatwa 1.3 ndio unyoro wa mai iyo kitchen amutara nezvayo aiwa so I see here that I need to have 6 feet was already the door. Ndikuti nyinyi. Pa 5000 yekutanga mukati vakaita kichine ikapazwa ngurumoyo. Munzura mari yake. Anovakarana. Ndio ndakubvunza iwe. Mira iwe. One. Mira. Neiba mama. Iwe shamani. Iwe. Adzo
wakandiki nondo mulisa muno mulisa Pamsoro ichakabi. Pamsoro yodani. ndati 1300 kitchen akavaka rani Right, zvakaitika ndezvekudeso. Mari yedu yapiwa vanhu. Handiti. Isusu tabvunzana tega nomukuru wedu apa pakuzara kwakubasa shoko. Kati ko imimi zvamaendesa mari yese. Kicheni yakapazwa nechanga kuyo. Yakadhodhara ana mai vakatogara ichiwa kuti imba iyi inofanira sei yoti unofanira kuva imba yamai vako yakapanza zvidhina zvakutevera zvamaendesa mari yese tisina kuvaka kicheni amai zvaitwa sei mukoma ida akadai amai pamari atava pa5.8 vachabvisa mari yekuvaka kicheni andingoona oraineketichinyara naiyo ndizvozvo murona anodzodza imba yamwene ina wanya hasisikwe ina wanya kachilibere Pamsoro endo pamene pamakakanganisa pamusiri kubaya mutemo wenyika unoti imimi makafa nhasi chikwereti chenyu chaita sei mazvinzwa ndozvinotaura mutemo wenyika but imimi makaenderera mberi kubhadharisa munin'ina wenyu akafa kicheni yaamai yaakapasa inofanira kuvakwa nechi uyu haasisipo but imimi manje mukuona dhambu raakashanda mobva mamona aripo mufuka bata msona iwe musikana uchaita murorwa wokuti iwe tasapikire chingomira tasapikire iwe takushandisa mazwi ako atisoko usingatarise kuendari naye msona akaipa wawaka kicheni ndiani mukuramba kuvaka kicheni zvoizva kuta 1300 munei hapana kicheni ita 1400 zvitina zvita 2000 zvingani $35 times 2000 simende inovaka paipa 10 bags denga chari kuisa panodiwa 45 mitsumbu nyepeni $45 mari yakutora mukadzungu mukuitora mukuda kuita sei nayo 1400 must go back up ndikuida munomudara simple as that ari kuda kuita nharo ndororwa mombe dzako parume taura kuda 1.4 taura kuti kudii 1.4 ndoyatotare zvaizvozvo da 1.4 noya alright iwe mira napedza newati yes iwe 1.4 1.4 kuti dzoke 1.4 ya mari kwaka kicheni inodzoka right mukuru sokuti ndokutaura kwamukuta inini zvinozokunda kwenya sikunokututisa zvizvi ndatinodzoka here ndazvinzwisisa argument ndakabvunza pamamanje panoinza kutarisa nazvo hatitatirisa mainjikera sinomuzara pavanhu takagara pasi semhuri takaonesana ava mushoma kunge mari dzaitika dzisei tikati ava hama dzangu akona tikupa mari dzichienda ava kadzi vachagadzira upenyu hwavo ini ndinovana 6 nomukadzi wangu tinangana vakadzi vakasiyana vaviri nhasi uno mwari atonga vana vakura varoorwa vanodzoka vaenda pamba pani tinanga asina chivakwa pamba changa akavakana hwani ndoba tikati ngatichitorai mari totifaita peseti so makutendo 1 topa mwana wega imwe tichichengeta toita chivaka chotikaatichiresana pamari dzikuya ava ndikati amainini musofunga zvakuitwa munaino bhetsiro mwana wenyu amatatenda kugona mabhetsa wanao 2 hapana zita rababa rokuenda kana raamai toibva taita tiri pamwe tete tichionerana tozoti vana vane chivakwa chavo kana vakura nokupinda mbavo nanzo pane chinhu chamusonzwisisa agreement yamakaita yakanakisa ndoyavunza munomi aiwa agreement yaikudza muromwe 650 yamati yatawirirana kati joshua izorevei 1.4 uyu kana ndota achida kuisa mari yekuvaka imba anoisa kuti patu iye murume wangu ndakuplaya pati yemurume wangu yaipa kuplaya ndakuso $300 imwimimweso yenu asi ava vanodya here nhaka yedu amai ava aiwa vari kudya nhaka yavo kwemwana vari kudya nhaka yavo hatichavaisa futi ava
ava vakuda kutakisa vana azviiti iwe uzakutaura ava ndiani kwavadaidza kana muchida kuti muone timubatsire tererai ndotaura nanzou wadika nzou uyu ndiani mukadzi wedu wabvuma kuti mukadzi wako anodya kuseri kwani anodya kuseri kwangu asi takasanzwanana hacho zvaya zvakudara iweyo kana muchidaisu kuti muone kuti nyaya iyi makomba akuda mari kana akaisponzwa nemurumoyo kandanga nemurumoyo kana muda kuti chiite zvakanaka muone kuti mutadza kudya tongowirirana tozviita muone kuti nini mese hamudyi munoita vatorwa paivhu renyu nhaka yangu inini inodyiwa nemadzimai angu nevana vangu vanyikina vangu vanodya vachiadministrator kuzvinzwa kuti inini nokuvanzi kusarapa vana ndiani zvitiko kupaswa bhaibhoti munhu usarapa vana ndiani ndigidza ndijasi vakuronga manje makongero anga maitani makudya pamwe chete uyu mukadzi wezilongezi ari mumusha asi mumusha akamuzinga asonzou teerereka nzou pane zvinhu zvinosiyana nzou chatikurwira apa inhaka nhaka yakukurwira kai afa ucha zvakuita izvovasvikoteerera kai nhaka inonzi nhaka chii kana munhu anzi kusarapa vana anozotsvaga vamwe chete kana asvika paanenge afundika ipai munhu akanzi kusarapa vana basa rake akaita kusarapa vana kana wakuita zvinhu usati wabata mari chedza mhuri yako iyoyi ugara naye pai kana tikazowana mari urongwa hwedu madzimai uda kuti chiite chakati nechakati nechakati uchaona kuti musi wamunobata mari hapana dambudziko asi iwewe ukati iwewe mabata mari mumaoko wakutanga kuzvirongera ipapo unopopotana saka tiri kuti isusu iwewe ava madzako idzi ndiwe unotozodzoka kwadziri panenge paoma ukaramba uchivashedza varuma uchatadza kutungamirira mhuri maonerano kuita tiri kuti isusu kana ndapuwa ndisinzi ndine musarapa vanhu ndinotozodzoka kwamuri kana ndawana zvandinetsa kana ndisati ndawana zvandinetsa handiuye ndoramba chitonga mhuri yani nai kusvika kana jesu achiti anodzokodzoka chona nditonga mhuri ndozvatoziva aiona asuna pamukana nomuzochapezana munyararako nokuti bhureni dzako zvakuisa zasi zvikuzida munhu haukumbire unointerjecta vamwe vese kukumbira kumbiro tauri iwe ukopinda chete unyanya kutaura zvisizvo ndakupa mukana taurako zoda kupa mukana Tauraya mai. tongo tomushamba tinonukadzi sisi muri muna zvakadaro zvokuti murora akakwira yemati akutanza amai murora arikudzingawo akatora kuti murora nenda hatina asi azotoshawa kuti amai mwana wangu ndina kudzinga zvakuchibarabara zvakudzinga nguvai charwadza muroora amaige mubatsirei pakataurwa neyemushonga handiti umira ikatitaura ndodzeve dzedu isu dzinonzwa dziribe pakataurwa neyemushonga umu apedza vatokeda kupuhwa inini amai vacho iye mamai timaida kupuhwa chi gumbeze ndobva rachinzi gumbeze riri nechi ndobvabvunzwa mubvunzo chinzi makadzokera here kumuroora muchimubvunza kuti nawe muroora chiko ichi chirumu ichi hapana kujeka vanhu vacho munhu kauri zvakamubata vakaona mushonga vaifanira kumuchiedza nokuti ndiye akauya negumbeze kuti chiko chiri mugumbeze hapana kusvikwa papi ipapo pamusoro gumbezi rakauya asi gumbezi rakauya pakutanga pakafa munhu ranga risiriyo ndakaudza munin'ina kuti gumbezi racho harisiriyo rachinwa gumbezi gumbezi ramaizara ndakaita sei ranga rakatakaudhirini nekuvawaiti gumbezi ramwana mayazi indayazirai asi pakazogowa kwezvinhu pakazoya gumbezi roreshi rakazouya amai vakamira amai musi wakafa
garai masimba unoona misha ikatitungamirira hatifanwa kuzokurapa vanhu vaone zvakawanda mumamisha medu ine havasingi kuti nyaya ikai haidzakirire mashezi mukadzi uyo akuda mushandisi kasi makomba acho kuti makaramba tichazomuita mugorozotoshoma tisonzi ikatotoziva kuti apa achabuda ini michirega kuramba muchikakavadzana mukadzi uyo ngatinoitai permanent agreement nandinonzwawo inini handiti unidanda kuti bhadhara 1300 1400 pandinokuona maitira kuti tagarai mama gogo garai dondiwadzireta varakuda kuti musaramwe igogo takugadzira zvine basa vazoeramba inzogo musaramwe kuzisa andokuda ndizindozisa andozisiya ndadzo dzangu but ndoda kuti vazive bcause ndikavarovera ndikavaisira favor vatomwa tomatongireni ngavaenda vachiziva kuti zvavari kuita zvebroma iyama yangu kuti handikuzivi kutonga tete ndikuzizira vanhu vapauza kuti chii asirizvo nyaya iripo varume 1300 yatinibhadharei 400 takuti kubhadhare zviri patiri vanokauza $300 angakurwa mkurwa ngabvise contribution yake yemurume wavo vakomana vakawanda toita anotakura mukadzi iripo vanhu vakutongoramba zvipindi yakaikwanisirwa vavo inyepe makaijamba yatoreka mukushandisa ikushanda saka hapana zva mukutaura zvitina zvakaenda zvaa akuwa 1.1 plus 650 now ndada kuenda pamashezi manowani muchagovana naye sei mashezi tibva tangoita zviri pemane handinaemisana pavanhu oyo zvanga achiti vakuda kusiya kwedu sponsa osheyana zviguruguru negenerator nepampamu ivo nevana tuwa asukona here kuti nemakuwadza vanhu inini ndakatango zvokuramba tichishandidzana navo handichakwanisa nenyaya yekuti dai vaindida vaisafanira kundidzinga kumba pavo kozi varume avo ndakanatsoona kuti vati vanokona chete saka ndakatsoona kuti zvinhu zvese itoita autovenga ukuzovisa but now tinadakugadzira zvinhu zvinovaka vana havasipanemizi vana vainotakwena ikoko vanondovana kuiva iya pane matsotsani ndinozara nzwa vachatera kuse kwavo ndoda kukudendai vakomana anadzongori vana vangu rekai ndikudendei uyu mwana wangu mati kudii naye mirai nyaya haisi yemari tengwa kungo iyi nyaya irapa haisi yemari mirai iyoyo makairasa makarasa nyaya irapa dzimwe dzese nyaya dzamuda kutaura nezvadzo hadzigadzirisi mirai kadzo mirai kana mati kudiko naye zvavari zvikatokwana zviri kwavari ikoko kana vana chavatera kuti vakadzosa musha inini somuono ndakaita mari yedu yabuda 30% yatotaura nezvageisizegirao yababa pauwapa tikati tichaona mapercentage kuti mari yedu yabuda sei kana iri 3000 toona kuti tikape mwana wegwega mari imwe tobata tichiisai kusvika yakwanisa kutenga chivakwa chinovakika todainza amai arinobvisa mwana wavo ava tiona mabvisa avo nokuti 100 yatikapa ava pa1.3 uko yakaita ndo 200 pamwana umwe gwasara ndosvibodzi ipapo pamwe vachitaura pano pa1.3 kana wanga wakapa mwana 100 wokwagona wakapiwa 200 wakasara 1000 apa wanga wakaita judgment fair vachimirira kuti mari iwande kuti vazoita vazotengera vana zvinhu zvinobhenefita ravangani vari vatatu chese kuti amai ava vana 1.3 havasi kufanira kupiwa 1000 1.3 havafanira vasakapiwa 600 ivo vabhenefita vokwagona vanobhenefita apa 1000 iri
1000 yakaisiwa paofisi avakapa 600 kuzoti ava vatowanda vanokwagonwa wana 200 pasara 600 haichakwana kuvaka chivakwa chatiri kuda kuti vana vedu isu kuti vasimudzire ramangwana. Musona ndabata nyaya yako. Ine mawazo akawakazomana mari yako. Yakawaka ekishe. Agreement iri kondo kukadzira kuramba achidya. Ine michidya toachidya. Takutaura zvidaro. Ndinoda kuti murambe muchimupa. Muinvolve. Nomecha kuti mambo nefara. Mabazvisa. Ndinoda kuti murambe muchati kuchumirana. Agreement yakaita right. Nechiramba yakasindisa. Masuzowanza. That's why that name but in the situation at corner, our chattel parikuita dambudziko rekuti vese varume varikuda kushuvira kutonga mukadzi. Tiri kuti isusu munhu akapuwa kusara pavana ndiye chete ataure nemunhu vari 2 zvinenge kuita shungu dzoda kutongawo uyo murume uyu ndiane responsibility mazindwa iwe usiyana nazo pane munhu anozikanwa zikamunodzanoya musaka nyaya yakamakana but at the end of the day mama achibva zvakamda vachibva mawinga nandizvozvo 1100 zvinoonderera ndinoida padama kuswatu yakwana anzomasiso munozaka ndati ndikuda mari kuida taura azimeda vasatichi kana kuchifungira zvinhu bhozi isusu kana pauti kumainako kuva zvitanga vanhu vatsika tsoka kumai vachiona murume muninavo vanoshandidzana nani saka isusu naye kanadambudziko makomba avo sikutoma tonomaniji ava dzavanogara chichapa ndavanotomanidzira makomba kuti vakwanisa sei kuwana mari so ivo chiguruguru chavo chikushanda zvakanaka dzaudzingouya ndokona saka ivo ngavasafungidzire pavanhu vati isusu tokotiwo mwana wavo nevanonina vavo vazovanoda sei maita basa kumanya yaitengesa zvakanaka ndinai kushandisana nevanhu kana waita dambudziko uya patiri dare rinei ndotogadzisa nyaya izvo zvozvitora wana sheya mama I hope amchada kunyangadzira nyaya yemwana wangu aiwa tikoipa chii chenyu pamusoro idare pamusoro imama ini ndinama funga mungu unotakapana mwana wangu asandazviona funga takaya panyaradzo kubva musi wefriday kwaingotuka mwana wangu ihure ngabve pano ihure nyaya yegumbezi ndandiripo ichitaurike mushonga ndandiripo mama ndichida kutaura mambo ndichitaura ndichiti ana atete wacho akataura muromo wekuti tichakutera ikoko tokurwesa nemabhudhi saka ndaichikumbira mwoyo womubereka kuti mwana wangu uyu akataurwa nyaya yekunzaida kumurwesa nemabhudhi ndakakupai mukana don't abuse kana ndakupai hamuuwani kana ndakupai mukana musasurudze mwana wenyu uivowe zvatinoita unoziva kuti chinhu chani original chakona mukatokazekitakunamisa tikuweredza ndizvo saka zvatinoita kuweredza zitasi inamakusazoramba saka ndakupai nguva yekutaura mwana wenyu ndatomudzorera musha kana muchiona ndadzorera kumwana wenyu musha zvakanaka kuti azioni nevana vake musi wavo unonyenguva iwewo wakakuwana unechikomba unomusoa kuzoti sheya kwatichakupa paa saka zvizive izvo kuti madzorera ndakuita ka kaona nemusikiri wauri kuita toita usingaoneka pane eji yako iyi uchazosarenda zvakanaka masheza uchiri mumusha chiri mumusha kana wazofunda